ndakavakira nyaya yangu nyaya yemukomana anga ari next door yangu ndigara naye mukomana saka ndichigara naye mukatimo mukadzi ndabva basa taura nyaya yaonyerese pasamoni chekutanga akati chii pasamoni ari kunyenga mukadzi wako mukomana uyu anonyenga mukadzi wake pamusoro dai papundopokana napo right taura tizinomuza kwako ngozi ini ndisvikapumba ndikaudzwa namadzimai angu mukadzi wari aripo auye ndewati amai ndiani shamwari yangu shamwari yenyu pachi chaigara panext ndigara mugodman kuti shamwari yenyu mukadzi wacho iyo shamwari yenyu ndoshamwari yangu munozivei pane mashoko ari kutaurika ndinomaziva akandikonza ndizvo akakukonzai akatiri akanozoti anondida mukamutiri ndikamuti handikwanisi kukudai 1 ndiri murume friend yangu 2 ndine murume wangu iwe mukadzi wako ari kudiwa ngauye agare pasira imimi mataurirwa makudiwa nei yani wamakaudza ndakaudza boyo murume wangu toshamwari shamwari yangu ndakazomudza kuti mushure munge iye mai wake ana panzi ava ndiana shamwari ndakambokuudza here kuti ndirinyongwa nemarume haina asi hamuna kumbosangana nawo here mashoko makanzwa sei akasvika kwamuri sei taurisai akadaira murume wacho achikokota ndokwanisa kutaura naye zvakanaka akataka kuti pamafona masikati manga muchidei mune mvura dzevanhu ndakuya chikumanisa ikoko makuseri mumwe nemurume wenyu ngomwa dzevanhu ndobva ndati imimi mukadzi wenyu pamasvika akudze kufuki zvikanzi ndati ndikuepo kuseni ndakuzokumanisa imimi zvishwa ndakakatavakata foni yavo ndakasenda meseji yandakasema ndikati ina handimuyedzi mangwanati makuseni swatwa vakasvika ndatizaenda uku baba vakasvika nemukadzi wavo ndaitore mumba ndichichina vakataka kunoka dhobhati munokura wavaita dhova ive kuronga rowadhova chikokota pandakabuda murume wangabuda nedhorekusera chiisamazime pandabuda nerekuseri kwacho panditenderera handienda kwavanga vadhora ngarakandiive pandasvika vanga vakamira mukadzi wacho angagara vanokuitanaa ndopazvaka nemurume wacho imi mazuva vakati havana kuti iwe vakati iwe wanzoda zvekutaura neni kuda murume wako ndiye wandikuona nekuti kana iri mari yekumaini yako kuganza nayo ichaita sei ichapera ndofunga ndakavati amukwanisi here kutaura neni zvakaita sei zvakanaka ndopazvakanzi handina chandokwanisa kutaura nekunongokumanisei kana neni ndobva ndati apa muri pamba pangu zvokuti munondirova munogona kundirova munogona kuvina munogona kusaka ndichitaura nababa vakazotaura mashoko ekupedzisira vandakazopinda mumanjivasiro vakandikuzvonizva ndikizvekujairi pamukufona mushungudza mukadzi wangu mundingomwa dzevana ndobva ndati harina ndina chekutaura chekutaura nemi kana mati kuda kundirova musina chamukutira nyaya yacho yamukuzama kutaura kuti chii chakaitika ini ndakupinda mupamangu murume wangu asikuda chikasikuda panzikufa murume wangu aida kubuda pandakakuziisa ngatisaite sei usabude ndobva ndatopinda mubaba vasara vachikokota vari pane ndakazobuda ndichibudeyo vaitokilokuti vachirazi
ese watiwo chikomba chemukadzi pamusoro ipa nyaya ichiitika ndakatanga kushere bhozi musekuru wake taishanda nawo muninapi pakaitika zvinhu ndikavasheedza ndavaona kuti ngatitsuurai bhuru renyu zvaari kuita ini handizvidi panzo ndinabvunza sei kuti chikomba chemukadzi uyu mukomana proof uyu mukomana proof ari kufona pafoni yemadzimai angu ari kufona akahaidha bcause paakatanga achifona aihaidha achifona pafoni yemadzimai angu ndokuti kana mukadzi wandaya naye apa anogara pamba pangu anotozvipupura achitotaura aripo pana ngauya yamani asi bhenzi chiyazara usina chinobatika ndipei proof inobatika chinobatika chokuti ndizive kuti ainyeku amai mukadzi makamuudzeyo ndakamuudza akatodaidza mukomana akadaidza anotamba nemurume asi mukomana wacho haana kukwanisa kuya pano padaa naamai chokwadi kwete amai avazvechishamwari yangu vachitanga kunongera vachisaka vachibuda mumai kumba kwangu vaingoita vaimbobuya ndofunga kwavazopedzera kuuya munanogemu ndokwavapedzera vachiuya namai avachienda kwadzimai havana zvavakataura sekutoini dai vakandudzo kuti mutuma kwakavapimba ndaimbovatenga vanopinda mumamama amai Sakadarika amai avo vaigara vachitaura zvemurume akazongodaiwa navo achiti inendoti tateni toronzani achindonzi tateni tadautana chanaka kumba yapera akadaro batazodarika nekumba kwaavo waudzwa nokuti kwawakatongana vari avo nekumaurimwe murumeni avo wakabvunza batazodarika nekumba kwawakati ndakakumbirwa regero nemurume wangu ndakatengerwa stendi kubhindiwa masofa andinaye andakabvondotengerwa nemurume wangu ndandamona achikisa nemwe mukadzi pafoni vachitaura vegawa maizvinzwa kwavo amukadzi ataura zvozo mamuri pere ini navo tatitu watingasindopindura mukadzi aya mukadzi waitauraikisa nemumwewo wakatotengerwa masofa akati murume wake andoita anogara jananani tine nyaya hera semati hapana Murume yazotoka oniya pomwana amai vachidautaura nyangu ndopakatanga kuchamukaa achikukima kwenyu kukotukeni kubore anosakuti vanhu vakafundira kuchinda ndiyakona asikazi yakanga afonera mukadzi yake vachibvunza nenyaya zogeredzai akafona achitaura nyaya ndima amai mukufonera vakati mukadzi ukatoinga achikuita souni here akuya papinda kuti aiwa vanhu vanga vachaita souni izvezvo murume achisvikadhireva foni akaona nhamba dzokumba kwava dzafona apa ndakazorafati achikuita murume yafoni asingazoti nawewo nyanga ichitaura abatika pamusoro alright mafungire enyaya akanaka amaitaurai sumudzai maoko anacho taurai magara okunzwa semadaro uyu kana akazouya achitaura mukadzi akadi kumutsiura iye nekuti atitaura nyaya yatinobva munhu iye ndaakuda munhu amai vanga vazotaura ndokuzati muridzi kuti nyaya yavo igadzirwe zvakanaka vanhu vafanira kugona kuchengesera kutaura chokwadi ndichidaidzwa nemurume uyo kusamura murume uyu ndakasvika pamba pamai apa pane vamwe sekuru murume uyu ndobva ndasvika amai ava vanondipinda zvakanaka ndobva ndanyora samo rangu ipengumichi samo munhu andakabuda naye pamba ipapo ndisei ndemunhu ndaitaura naye ndakaisekuru
mimi nyaya yavazukuru mairegere kusvika kudana makamboigarirawo pasi vakatotaura zvekuti yai akasike kutanga chitomboigarira pasi izvozvi kutoshamisika kuti yakuenda kudana zvaita sekunge uyu murume uyu aitaurawo zvoshuwa nemudzimai nakota kuti tisina kuona nembowo asi sekuru vakatiudza ipapo kuti nyaya iyi muzukuru wako hanzi izvozvi handikoni kutaudza nemudzimai wake zvokuti ivava zvichivabvunza ndakavaudza ndikati no ini pamukutaura nasekuru ava yasamuel pamutaura nasekuru ava pafoni pati edzai kurekota zvimwe zvezvinhu zvinotaurwa nasekuru ava ndozvichakubatsirai kuti kudani ndozvatoziva chana wakaziva here kuti mukadzi wako ari munyengwa musi weuyu aiwa pamusoro ipapo pindura aiwa asirizvo asisirizvo wakaziva rei nyaya yakatanga kundikudza mukadzi akatanga yararaiwa komatanha wakatora iwewe bva waziva nyaya iyi rapi ini ndaida kubata zvinhu bhoti ndakanzwa zvinhu handimhanyi pandakaudza ini chakazoita iwewe kuti umhanye iwe aiwa kwete kuti ini ndakaudza sekuru wacho wakaziva nyaya handiti ndokubva wanyarara uchida kubata ndobva pataurwa nyaya yehuyu wobva utora mukana weuyu nokuti zvaita zvakanaka nokuti pane hunhu dzataurika saka ndofunga nyaya yangu yakufamba zvakanaka bhozi inini nyaya inini ndishanda mumaini ndakabuda muna june ndichamba gold mine ndichiri kutoshanda pabasa akandiudza ndizoripo pandaudza sekuru atikachavani sura muzukuru wako zvaari kuita inini handiti handizvidi ini aifunzira soshamwari yangu nomufana tairapanekisa pamba pangu ndichiwirirana naye ndati zvichapera ngatozviona zvichienderera mberi but ava vanhu havanazodanana ka kudanana havana kudanana kasi uya aikonza makazodanana here hatina kudanana hamuna kuzodanana but ini ndakatosvika pamba pemukadzi wacho zvatakaita ndakaenda kutambira mbeu pamaini handiti vanoona mukadzi une mukadzi woti asinatsokuwirirana mushe nedzimwe nyaya dzakatomboitika kumashure handi vandiona vauya kugara padhuze neni amai mupa uri pano ndikati ai ndiri pano handikakumba nyaya iye ndifanoita sei kuitaura pabhozi yaitondishunguruza uye angogara timbofona koti ndikafona kati aiwa rega ndiudze chi mukadzi wacho pondaudza mukadzi wacho iwe uzive here zvichiita murume wako zvikanzina we kochii zvikati murume wako zoda kundikonza nokukonza amai wako ndikati ari kundikonza murume wako ari kuti zvakati aho kana zviri izvo hande kumba ariko kumba pataenda kumba kwacho ndasvika anga ari mubedroom pasvika kugara pasofa abuda mubedroom ngati tichabireka baba mauya tauya padhuze ndimika maiti mukundida ndauya mukadzi wacho arimo mukadzi wacho arimo ari kutoramba dziriri watoriroga aiwa taurai kuno pataita sei vabvunzwa nai baba kozanoita namajuni abata wana mwana wese nai baba juu ndizvo here zvekutaura namai aufa akaramba riziwa anopinda vabvunzwa futi nai baba junior zvekutaura maifa ndizvo here ndizvo mukadzi wamukumbira kuregereka saka pazvakutonetsa kuti nhasi wakuzviramba ipapo wakabva pane bhururu wake wanowirira naye vafona kumukadzi wacho ndakufonera bamukuru doti nyaya iwende sei wainzi vafona zveshuwa mukomona akaita sei akabvasvika zvikanzi bamukuru ndindakudedzai munin'ina wenyu uyu akaenda kokonza mai aufa vabvunzwa nai ndizvo here vati saka apa nhasi mukomona kuti akunzi ukuuya here ati hasi kuuya iye ari kuti hasi kutaudzana neupi neuya akuti anzi akati uda kundiendesa kudari uda ndodhibatanisa mombe saka ndinichi saka ndazotomurekodha iye mukomana yachitaura nokuti papa kana mukatomufonera nokuudzani mama chisumuka iyi kana tasvika takuenda kumapenda shamwari hausi kunzo nemhosva munokumbirirana regerero zvakanaka kana makambokumbirirana sokukumbirana apa ndangoda kuti tikumbira regerero semakumbira kwamboita mukadzi wako bhozi sarudza mombeina kana kumbira regerero mauwirirana sezvo ngosotowadiwa andiyozve kungoda kudzidzisana tsika kanaka handi mama mukutya ndipfuma inobuda chichavo ichoku ndomokupai mukana mokutaura mega panzi nokuti mhosva ndaiona
ndogona kupinza mumbe 4 but zei zokuti ainyenga kumbirana iregerera chimboenda motaurirana ndichinzwa vhidhiyo taurirana muri panzi apo yobuda nemudzimai wako mutaurirana uyai nechinhu chimwe chete nokuti ndokurwa mombe ina mukadzi nomuchacha sainde mutaurirana panzi mondiudzowa mawirirane chiendai panzi marirudzirwa chomara hanziende mutaurana nokumbira kanyaya kadika nongoti haasi uri shamari ndakakangasika 1 minute chete zvauda kutiudza uda kumbira regera meseji mufonu sawira wako ndamudzwa zvataura handizomusauri ndiani wako ndiani mwari mameseji arimo yangaita isa yemukomana iyi atadza kuuya iyi alright tanzwa report ndazwa zvayataura but iwe wakamboya kudarika wakabatsirwa nedarika rakakubatsira chizobatsira nokuti iwe dare rine rakambokubatsira chizobatsira esi dzini dzakafanana nyepe dzakangosiyana mbichavo kasi dzimwe chete dzekunyengerana saka kada kumbira regerwa icha wozoke kuna mai maenda panze mawirirana kuti hamugoneka kuti mimi kana muine chekuita namai akumbira iregere handiti amai akachitsanangura nyaya yavo vari kuti imimi makabva kwamakasangana namai makatenga mumba kwavo avo murimwonya akatoguma zvamunoziva ini aiwa yandandiingotaura kuti aiwa baba wani nyaya munoiziva asi chikumbira iregere amai akazautaura nyeba nokusaa kuti uchajana panapa your wage against mine. The hunter become the hunted. Zawatara maya unyebe. Ayi kutoka na. Nyebe. Zawatara tumuira. Ayi ndikuti vakanudza kuti murume wako akavanyira. Avana kuya kumba konyere. Uya takatusangana tikaenda ukabuya. Akavati handi ndiani. Ndakatwata ndikupa. So right. Ndoza kuvuma iyo ndoza kuvuma chete kuti vaire kukaka. Azeti kamumba umuzi zvawo mawanje izokuti makamudaidza mukadzivira naye mumba nikubvuma ipa kuti yenda kamudaidza mukadzivira naye mumba asi mapinda mumba maakusira pamanje nyaya yekuti paida kukwira napapa paoma kuti murume yakakubira regero kadzi ari mumba nenyi ndopa kuoma chete but naye vadari kana munhu wadaidza ubvuma izvese kuti kadzi ndakamutisha mwana handei mumba mangu akabva kusumuka kuenda naye kumamuyemiyo zvataurika mumamuyemo zvamasumudzirana muyemiyo hazvichabvumika kuti ndo nyaya yake yapigirwa mbao nokuti paoma manje saka nyaya uizi havana kakumba kwakwera aiwa musota wangoziri mubhedhu here ngati wakanga usiri mubhedhu here wakararaka ukamutswa nani havana kumutse kumuka bedroom mama matanga kuti nyaya iyi pane nyaya dzavo inanotaura takamuresana ini ndichibuda ndakamuresana navo ini ndichiita sei ndichibuda iwo wakagara still remember nyaya yako wakagara apa uri wedependent ndiwe ungori plaintiff iwe uchi kuzeya kuti nyaya yako yakada kufanana naiyo zvakafanana akabvuma here munhu wachongana naye akabvuma paita sei yanga iri nyaya yemoto akabvuma aipaita sei and I don't remember amai vangu vaimbo kuti nyaya yacho nyepe iwe misirei mombe yake imwe chete ishamwari yako don't betray your friendship ishamwari yako wanga uchidei kana wangoramba uchitraya chawaizoda uchiramba uchitraya kana amai avaramba chii uda kutora mweya here uramba uda kuita vanhu vese chemauri inga wakauya mudare muno muti kakubatsira zvibatsiri ndati zvibatsiri it was easy kumberegerero kuti nyaya yako hauna kudiwa
Waramba. It's very easy. You also say so. Hauna kunyenga alichigara hapo mombe ndakupa. Mombe aichapa. Hauna kunyengera. Hauna pamusoro changa ndakubvunza zvisimple. It was easy. Kubvisa mombe ina imwe chete. Uyu arikumbulela ngonyenga mukadzi wako. Constantly. Ngoti kushara shamwari sorry ndakanganisa. Sopera nokuti mbudzi imwe chete. Zviti. Adzimai vako honest. Muri kuprotecta mbavha yekubira every day. Nini nawe kuti muda marriage. But iriyo same problem inonzi marriage yacho iri kuitika iyoyo. Akunyika mukadzi womunhu adi kutsvaga asina kuroa. Mukuprotect. Amai wake up. Mangbacha zona mapinda mumbe. Vaisirei vadzidza, vaisirei mumbe. Akotoda vanhu vari honest. Munoda kutoda kuseva marriages. Shamba ingaramba ichingonzi mushoma hure for nothing. Vanofana kudzidza control dzimba dzavo vanhu. Zvino wauya kwamambo kwaona kuti kubatsire. Kutya futi. Hazvina kuitika here. Mama. Hazvina kuitika. Makuvhunduka. Hazvina kuitika here. Oparamba. Alright, vakubvisire nyaya. Ngavafe nechivi chavo. Asi usazozvitapo. Kumbiwaregere murume. Ziya chakukumbirira. Kumbiwaregerera. Ziya chakukumbirira. Nyenga. Taurisa chamani. Ndokumbiwaregerera baba wako. Uregero ipedze isaka. Ndokuti munaziva kuregerere. Kuregerero panisha ndakaita zvakadai zvakadai. Nai, ndokuti akuregerere. Ndokumbiwaregerera baba wako. Ndokufunda kwandakaita. Chigara kwa. Kufunda kwakaita. Naso. Ani muzoona vanhu matsotsi. Amai, vanhu matsotsi. Mazoona vanhu matsotsi. Ane mhosva. Nokupona aigofonerei kuna ani akadi kufona bayeofisi. Iva amai ni. Amai. Hanzi nokufona kwandikaita. Ndati pfungwa dzangu dzakaita sei? Ndakati kumubata chete. Ataura wega nokufona kwandikaita kuti ndichitei. Ndichinyenga mukadzi wako. Misirei mombe yacho. Asi ndokubvunza kuti mombe haana kuzonyenga. Mombe situ hacho. Yes. Nyepe nevadaki. Mombe situ hacho. Haana kuzonyenga munhu. Dzorerwa mari yako idari. Yaofisa dari. Mumisira mbudzi dzake mbiri. Angodzidzawo. Nokuti kutoda kuchengetedza kuwirirana munharaunda mamoenda sei? Mamunobva. Chakanaka kukumbirana kuregerera. Amaenda kuregererai. Nokuti mama agarira moto. Kasi moto unoda kuti mubude mega. Uyo angachi wakana kutaura chiri kuramba. Sandazokubeka vaseka mubada. Ndakuregererai mai. Tenge chinyongosha kuti zvinhu zvifane. Musvike palevel yakanaka. Muchiri kuwirirana nenamai. Zvakaitika komuri kunyara munyenge. Saka chikumbirana iregerera mufambidzane zvakanaka. Handiti zvanga muchingoita rabai muchiita. Ndokuti munhu yaranyari kunyenga amai yako. Yes. Chienda unosaina mbada. Wasaina? Asaina? Enda unobhadha mbudzi mbiri nemari yavo idari. Izvi woti kakupa mombe ke. Iwo wakubhadha mbudzi kuzora zvazvinoita.